zuro tikadai wakasikirisa president vanosenza nengodo akatosvika akazuro akamukira kuofisi kwangu zvikanzi ndauya ndobva ndosvika muofisi zvikanzi ndambosvika kustate house but ndaona kune masoja saka ndabva kunichimhanya chacha kuti papresa inyenyezi kumaraini ndanda kutosvika kutobuda panze mota yacho iri kuti mota yacho saka ndakamukira kuofisi kaona wakuvhura zvadzisa president vanozadzivisa mwana zvakabva iwe ndomuti unini mwana hapana kutongotemba hapa mwari na president Big rayo kanzika manje. Big race nakatakureka. Akuraza ndi president nanga ngapha ngimune grocery.